kuti ivo varume vacho ndo vanozouya vachiti nhai Tete mukadzi wangu achemerera anongogomera. Zveshorteso tinoda kuti temerere tiratidze kuti tiri kunakirwa. Mumwe haazvizivi, haanobvira azviziva. Ndosaka ndichingodzokera pano 1 pekuti communication is the best of everything in love. Handiti unogona kumudza Tete kakuti ko why usingachemerera anobati mandazvigoni zvekuchemerera. Ndosaka ndati ipapo mukomana tichazovakumbira kuti vambotizivisirewo kuvanhurume kuti vakadzika muri kuvaomesera. Ndinotodawo kuti nzinai bebi uri kundinzwawo here, zviri kuita here, ndiri kugona here. Dzimweni dzenguva ndomange varume vane pride kana kuti kunyara here handizivi kuti ende imiwo vamudzimungova muvakadzi mune system yekuzoseka kuti pepe hongo uchizoti pepe hongo pamwe mumwe anenge akuzonyarawo. Handiti wakunopfeka pepe hongo uchikuma shamwari pepe wazodai mwamba azonyarawo zvasiyana But inini I think the moment yamuri kuzodza kuti mukuenjoya sex muchinakirwa iyoyo, that's the moment yaunokwanisa kuti umuudze kana kuti mapedzawo paipai. Ende chimwe chinhu chapedza sex ka ngatisangozviti bvaju tabva pamusoro pababa ndakutotsvaga katauro ndakuenda kubhaketi aiwa imbomusiya afeme kana ari pamusoro pako kana uri pamusoro pake muchibvunzana Tete zvazviri sei but manzwa kuti zvakamira sei. Ndo ipapo pauchiti but iwe uri kuti urongo uchinakirwa mwana namunzwa muchichemerera wanetete zviri nice. Handiti ukamudaro kairi katatu chirambo chinomudza same thing ipapo manje panenge hatichachaziva kuti vanenge vachadeiwo. Yeah, aiwa munombotibvunzirawo kuna mukoma mumbunzwa kuti vanoti chii pamusoro vedare mangwanani akanaka tinokukamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets zvose nemaconfessions nezuro kuchina chemadzimai ainge angori mafire emoji ega. Go and listen for yourself. We did a live show vedu Tete mamoyo vanodzidzisa zvekurevesa. The reason why we have decided to do this show, it's because for a long time kune vanhu vanouya vachitaura kuti ndakatorera umwe mukadzi murume wake only because murume wacho was complaining kuti kumba hakuna kana chiri kumbobuda. Then I felt it in my heart kuti kana kuri kunzi kune vakadzi vanenge vari mumarriages or mumarelationships vanofanira kunge vachidzidziswa so that at least tinobva tangoziva kuti the issue yekuti unozotorerwa partner yako over these issues tinenge tatoisubstituta. So go over to our sister channel and listen to that live show mafire emoji ega. Regaiti vatapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, inini ndiri mukadzi ane 36 years ndainge ndakatakurawo pamuviri asi musi wekuzvara mudumbu makangoonekwa musina kana chinhu. Zvakaitika ndezvekuti ndakaroorwa last year after ndagara kwenguva yakareba ndichitsvaka marriage but zvainge zvichiramba. Chechi yedu yatinopinda yatakakura tichipinda ndeyekuti you can become a sister for life nenhau yekuti tinokurudzirwa kuti tiwanane muchechi. Saka kazhinji kacho vakomana vainge vachindipfimba, vamwe vacho vainge vasingatoende kuchechi, which was a no for my parents. Saka ndakazopinda mumarriage ndati kurei. Zvakaitika mukomana Nashi ndezvekuti maheartbreaks andainge ndava kusangana nawo even though ndainge ndava kudanana nemabrothers emuchechi ainge awandisa, but Mwari vakazondirangarira and I met my husband on a conference. Ndikabva ndazoroorwa hangu zvakanaka. Ndaroorwa ndakatokumbirirwa muchato nahabi but ndakamuudza kuti tichate zvinenge zvichinetsa because inini already ndatova nepamuviri because takazosangana pane imwe nzvimbo yekuti zvakanetsa kuti tiavoid kuti tisangane pabonde. Takangosimbisana kuti as long as takatoroorana it means that we are now husband and wife.
but taiziva kuti zvatainge tichiita mutemo wechechi hautendedzi, but takazotanga kusangana pabonde muchiwande kusvika inini ndazobatira pamuviri. The other reason yandakasejusa murume wangu kuti asvike pakuita bonde neni, it was the reason yekuti ndakapinda marriage makore angu ati fambei ekuzvarwa, so I was afraid kuti maybe ndainge ndava munhu wekuti ndaisazokwanisa kuzozvara after tachata. Takazochata mimba yangu yava ne3 months. Musi wemuchato mukomanashi ndinorangarira kuti ndaiva munhu wekuti ndaingonzwa kuda kusvipa mate, kuda kurutsa, ndakazvishingisa vedwe, but pandakazodya keke, hey, dzungura ndakanzwa, ndakangotswinya murume wangu ndikamuudza kuti zvinhu zviya zvava kuda kuuya. Akandiudza kuti bata muromo mukomanashi. Ndakarutsa, ndakavhara muromo wangu. It was so terrible for me, but the lucky part ndeyekuti takaita a night wedding, saka most of the people havana kunotisa kuti ndainge ndatorutsira maoko angu. Murume wangu akazongondipa kahandkerchief kake ndokubva ndazvipukuta maoko angu. Other than that, the wedding was so nice. Takatobatanidzwa zvakanaka. Zuva iri rakati rapfuura, Tete vanova hanzvadzi yababa vangu vakauya kwandiri, then vakazoti vapedza kundipereka kuvarume vangu vakabva vati kwandiri, kuroreka uku inga watoenda mwana wehanzvadzi yangu, idi wazvikunda wena. Ndakangoshamiswa nemashoko aya because the way that she spoke, it was not as if she was joking. Vakatotaura very serious as if I had done something wrong, asi hapana chandakakwanisa kuvabvunza because Tete munhu wekuti vanongogara very very serious, but she left me confused because after vataura mashoko awa vakabva vangondifuratira, vakabva vatotanga kuita zvimwe zvinhu zvavaiita. Inini ndakabva ndatofeel out of place. Also my mother had told me kuti I was supposed to listen kuna Tete because vakandiudza kuti nguva iyi ndiyo nguva yekuti Tete vaizondidzidzisa kuti kana ndazopinda mumba behavior yangu towards murume wangu inofanira kunge iri behavior yakaita sei. Vakandiudza zvekare kuti Tete vachange vachikuudza zvese zvaunofanira kuzoita kana wazopinda mumba mako. But mukomanashi, if I tell you kuti Tete vakatoita as if she was against me and my husband. Vakatanga kushora, vakatangira pakeke zvikanzi keke renyu ramakabikisa mudumbu wandinonzwa kochiko ko vanhu vakabika, why makachuza catering company iyoyo mudumbu mandinonzwa so, kasi vakazanganisa soda nenyama. Mashoko avo mukomanashi aingova mashoko ekushora. She never said anything positive about me or about my husband. Murume wangu akazonditi, let us go out na Tete kuitira kuti tingovatenda for all her great work. But takati tichienda kuya murume wangu akati iye haasi kuda kudriver, so then he hired a car na driver. Tete vakatorakidza kuti zvinhu izvozvo zvakavabata, vakatanga kuti why are you wasting money, madii mangodira fuel so that we can drive cheap. But murume wangu akabva avaudza kuti no Tete, this is a once in a life thing, saka ndoda kuti muchengetedze memories awa, it is just for us to enjoy nemi. Tasvika kurestaurant ikoko, she never appreciated anything. Each and every menu yataivarakidza vaingonditi iyi inodhura. Takasvika papoint yekuti takazongonyarara because tainge tazviudza kuti we are going out to enjoy, but Tete vakazotaura mamwe mashoko. Mukomanashi akatishamisa, vakangonditi ko nai mwana wehanzvadzi yangu, do you know kuti kuchata wakazvitakura zvinokuwinzira munyama, why wasarudza kuita zvinhu zvakadaro. Mukomanashi hana yangu yakarova, ndikazvibvunza kuti ko Tete vazoziva sei kuti inini ndine pamuviri apa. I was only 3 months pregnant, kutorakidza ndaisatomborakidza kuti ndiri munhu akazvitakura. Anyway, mimba yakati yava pa6 months, ndakaenda kuscan. Mwana wangu ndakanyatso kumuona nanhasi mukomanashi, mapictures eskani yangu nditori nawo. All this while inini ndainge ndichiri kuZimbabwe, murume wangu ainge akadzokera kuSouth Africa nekuti ndiko kwaanoshandira. Inini I was preparing so that I can relocate with him. Mukomanashi, murume wangu akabva andibukira ticket, ndakakwira mune rimwe bhazi rinonzi Delta. But to my surprise, the next day whereby I was supposed to travel to South Africa,
Tete vakangokaruka vasvika kumba. Vaiva nedovi, nzungu dzakaboiliswa dzikaomeswa, mbambaira nezvinhu zvakangowanda-wanda. Vakabva vanditi zvinhu izvi unozviendesera kumurume wako, omuti zvabva kuna Tete. Inini zvakatombondinetsa kuti ko Tete mamovement angu ese awa mamaziva sei, but she never replied me. Anyway, zvimwe zvacho ndakabva ndangosiya, ndakangotakura zvandaikwanisa kutakura chete. Saka ndakati ndiri mubhazi kudaro mukwamanachi ndakangotanga kunzwa macravings ekuda nzungu. Bhazi parakazomboita recess ndipo pandakazokumbira kuti vandiburisirewo chibheki changu, ndikabva ndatora nzungu dziya mukwamanachi. Nzungu dziya ndakadzidya, but madyiro andainge ndichidziita ndakatozviudza kuti panapa ndichanzwa mudumbu chete. Ndichidya nzungu kudaro mukwamanachi ndaitonzwa mwana achita kutamba, ndikatomboseka ndichipuruzira dumu ndikati uri kufara ka. Later on ndakazotanga kurota as if ndainge ndatopinda mulabor, mimba yangu yainge yava kutorwadza. Ndiri kuhope ikoko ndaitochema kuti ko wai mimba yangu yasarudza kurwadza ndiri mubhazi kudai, saka ndichaita sei, ndichabatsirwa nani? Ndakabva ndaona Tete vachipinda mubhazi, vakabva vati usanetsekana mwana uyanzvadzi yangu andei kuchipatara. Pati kuchipatara kwatakaenda mukwamanachi inzvimbo kwandakatokurira. Takaenda kuchipatara kuya, tikasvika tikatambirwa nanesi wechirume anova ndiye akabva andizvarisa. Achingopedza kundizvarisa, mwana akabva angobuda. Chandakangokwanisa kuona kuhope, mwana akangochema ndokubva atonyarara. Iniwo ndikabva ndatopepuka paya. Mukwamanachi ndakasvika kumurume wangu zvakanaka-naka. Dumbu rangu rainge ritori dumbu raitorakidza kuti munhu uyu ane pamuviri, but nekufamba kwenguva dumbu rangu rakangotanga kuserera. Taiti tikaenda kuscan taitoudzwa kuti everything is fine, but out of nowhere mukwamanachi ndakazongomuka pasisina kana chinhu. When we found out kuti mudumbu mainge musina kana chinhu, I was so devastated, and also zvakazoitwa nemurume wangu after tafind out kuti ndizvo zvainge zviripo. Mukwamanachi he just rose up from where he was seated, akabva abuda akandisiya ndiri ndega kwa doctor ndivyo vakazotosara vachizama kundipa counseling, but mukwamanachi I had to travel nekombi kudzokera kumba. Ndikasvika murume atotenga doro ava kunwa. I asked him kuti saka kana iwewe ukatanga kunditreata in such a way. Murume wangu atova nestyle yekuti Friday usiku kana akachaisa hadzoke kumba, anozotodzoka kumba Sunday usiku. Panhau yechechi iye akatondiudza kuti what is the reason for me to pray. Munhu wekuti ava kungoraramira zvekunwa doro, and also I suspect kuti atova neimwe girlfriend. Mukwamanachi ndiri kurwadziwa, ndinokumbirawo avo vanonzwa mweya vakwanise kumira neni. Kana zvichikwanisa please ndibatsireiwo, because ndafunga hangu zviri nani kuti kungoitwa back to sender kune uyo akandirwadzisa, zviende ikoko hazvo. Ndiyo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava, inyaya inonzwisa tsitsi chaizvo. Kana kuine vanoita zvemago back to sender, this is an open platform. Please feel free to come to my inbox. Say be careful, nekuti kana kuri kunzi munenge muchiplana kuzoda kuzoskama vanhu mari, we will expose you. Tinoda vanhu vanobatsira vanhu pachokwadi. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi hello Nashi, mukadzi wangu inini ndine complain naye. Inhau yekuti iye handise pa status pake. Munhu waanogara anongoisa bankuru vake. Musi wakazondisa pa status yake, I then noticed kuti ainge akandiisa ndisina kupfeka boots, ndainge ndakatochenuruka. Akabva ati mbambo vazvambaradzwa. Saka mashoko awa handizivi kuti anorevei. Kana munhu akakuisa pa status usina kupfeka zvakanaka, makumbo akaita kuchenuruka, obva ati bambo vazvambaradzwa. Please help me out ipapo. Ndiri murume ane 29 years, ndakaroora uye tine mwana 1. Inini nemukadzi wangu kuti tinzi tafamba tose muroad, zvinhu zvisingatogonekane zvachose. Ndinoshuvawo kufamba naye, asi iye ane kakunyara kaanoita kufamba neni. Ndakatombomubvunzawo kuti saka unoda kuti tidii kana uchiti kana tichifamba iwewe unenge uchifamba uri pamberi, ndichiita sekunge ndiri kutokudzingirisa. Please tell me ndikwanise kugadzirisa, ndizivise kuti ndogadzirisa papi kuti ndisazokunyadzisawo. Iye anongoti zvese zviri boarded. Now nyaya yanetsa mumba mangu inyaya yestatus. Mukadzi wangu anongoisa bankuru vake, murume wavatete vake pa status each and every day.
anonyora kuti icho chidhedhi chacho, kana kuti looking great munhu wedu, kana kuti I'm taken. Ndakamutsiura kuti zvauri kuita amusi mava kuzvinyanyawo here. Iye akabva amuka akandisa pastatus the following day, but akaisa pic randainge ndakarohwa ndisina bhutsu, akabva anyora hake kuti icho chibaba munozvambaradzwa kana mukaita semapenzi. I asked her kuti ko zvinorevei? Iye akabva ati ndanga ndichida kunzwa macomments from mahaters. Ndakapererwa. Please ndibatsireiwo kuti zviriko here, pane marriage here apa, kana kuti tiri kutoita mahumbwe hedu. Kana mukaposta please mundiudzewo ndikwanise kubatsirikana. Ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Saka mukoma ndakazovabvunza kuti zvinoita here kuti ndimbotaura namai guru, vakati namba dzavo idzo. Ndakabva ndacreata group ndikapinza mukoma namai guru, tainge tiri vatatu. The moment yandakazama kuti nditaure namai guru ndichivaudza kuti ndiyo message yandainge ndatumirwa namukoma, amai guru vakabva vangosiya vashauda vakati inini handidi zvezvemagroup zvisina kana basa pafoni pangu, ndokubva vatoexita. Zvakangoma veduwe. Rekai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, inini ndanetswa uye ndasvika pakunyara nekuda kwemwana wangu. Ndiri a single mom, ndinogara nemwana wangu mukomana. Mwana wangu uyu ane 9 years. Inini ndinoenda hangu kubasa. Mwana uyu akatanga kunetsa last year. Aiti kana akaba foni yangu aibva aenda kuma friends ake, vobva vanosenderana mavideos evanhu vanenge vachiita bonde neshare it. Mumwe musi akati ndiri off akamuka ndokubva aba foni yangu ndokubva aenda nayo kuchikoro. Akati ari muclass akabva atanga kurakidza vamwe vana mavideos iwawo ebonde. Ndakashedzwa kuchikoro musi uyu, ndakanyara because ndakaona mufoni mangu mune mamwe mavideos evanhu vanoita bonde vakawandisa. Mwana wangu uyu mukoma Nashi akangwarisa. Inini mavideos awa ndaisambomaona. Zvinhu zvaigara zvichingondinetsa kuti ko why foni yangu ichingogara ichiti low space but mugallery munenge musina kana zvinhu zvakawanda. Ndaitombozama kuclear zvinhu zvakawanda but foni yaingogara yakazara. Izvo mwana wangu uyu ainge akadownloada chimwe chiapplication chinowandisa mapictures nemavideo. Ndakazotozviona zuva iroro. Ndakambozama kuisa foni yangu password but mwana wangu munhu wekuti anoziva kuflasha foni. Anongokuflashira foni obva angosiya foni iri papapo, nyange ukazomurova atova nini. Mukoma Nashi, I don't know kuti mwana wangu uyu ndoitawo sei naye because ari very stubborn. Nyange uchitaura naye hapana kana chaanokupindura, anongochema akakutarisa. Even if ukamurova kuchema kwake anongochema akanyarara. Mukoma Nashi, I don't know kuti ndoitawo sei nemwana wangu uyu. Ndinokumbirawo kuti mundipawo ma-advices. Ndiyo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Mwana uyu I think anotoda guidance chaiyo. Rekai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakazanganisana nehope mukati, but I think haidi uyu ari kutoda rubatsiro. Akatumira message iye akati hello mukoma Nashi, please hide my identity. Inini ndarotawo ndichigeza sikarudzi yangu but I felt like there is something hard inside me. Ndaramba ndichigedza ndokubva ndazoburitsa chinhu chiya and it was like an egg, like a boiled one, but right as if rine chinhu mukati maro. Ungati chinhu ichi ndamboda kuchifemba but changa chichinhuwa. Then pazoita as if ndaprofitwa nevamwe madzibaba vakabva vati munhu akuisa zai uchamuona. Ndokubva ndaita as if I was searching for my clothes mucloset and paita as if pane munhu ari kuvanda muhembe umu. Ndabva ndamubata ndikamuvhovonyora muhembe muya wanikwe ifriend yangu. So inini hangu nabururu uyu we have been good friends since kindergarten. Akatororwa and iye akaita vana vake 2 then akazorambana recently nemurume wake, but pese apa paanga ari married till now patova ne6 to 7 years. Hatina kumboonana, kungotaura hedu pafone. Saka I'm confused kuti angava nechekuita here nehope idzi oro face yake yakangoshandiswawo muhope. Please kana paine vanonyatsokugona kududzirawo this dream vandiudzewo kuti kurota uchiburitsa zai kunengo yako zvingava zvichireva kuti kudii.
ndo ndizowo pedza tainge takatumirwa nemwanasikana uyu vedare. Ndiri kukumbirawo kuti please let us give advice kumwanasikana uyu. Kana kuine vanogona kududzira hope, also feel free to write in the comment section. Vedare, ngatisanganei kuchannel iya yandambotaura kuti kune live yataka uploada iriko ikoko.